abvisa magirazi manje vakadzi vari diaspora vataona mani lava ne35 years and up above whatever vasati varoorwa. My advice to you, good job, cheers. Zvekuroorana diaspora zvizvi hazvina kana basa. It's bullshit. Usambonyeperwa, usangoroorwa just the sake of ngoroorwa kuti nda kuroorwa boss ndakukura. What for? Varume vacho kuroora mazano acho vari kupi? Aiwa nditaurirei mazimba varume vekuroora vari kupi? Hakuna. Wakana vanhu vari kuroora muno mudiaspora ka muno. Let me tell you something vani mimi. Wakana vanhu vari kuroorana mudiaspora muno muka. Vari kuroorana cause of hurumende. Forced nehurumende kuroora. Last option. Mapepa aite bo. Wakaroora. Sikana wako ane mapepa ake kudhara. Unobva waita Chris. Kana mama akaita mwana azvinobva zvaita bo. Ndokutaura genuine. Ndokutaura genuine. Ndozamafezi akawanda akaroora dzino mudzimwe mombe zvimwe zvimavhedi zvimaputi zvimwe zvekutoti kufamba naye achifamba tsuwa kumanaka. Amen no. Chingi chiri zvimaputi chete. Zvisingatombeita. Zvima all Africa games. Yeah. Chinhu chakanga chakapinda mubhawa chicha kana muclub chinongoitwa nemunhu wese anongosumudza mabhoyi manaigimbi anongotakura zvima all Africa games ichocho ndo chanenge akaroora cause of bepa unenge wafoswa nehurumende. Havana vasi kuda zvokumboroora mazuva chingogara nepartner yako mungo cruise nice and cool as long as you happy. Zvekuroorana zvezvo kuno kudiaspora it's old school. Anzi hurumende inofosa kuti munhu arooreze. Mafeza mumveza akatombodanza akaclaima achiti hanzi ndiri nhingirisinzi ndiri ngochimbi akatochata akatoroora. Adogara nemurume wake mvetiye for a month. Amenoti chichaitika mubano. Akazotiza after 1 month. Vunganga akuitwa bira charo. Hanzi kuti mveto wacho akanyora tsamba home office achida kukanzura marriage hanzi was fake. Was apparently vasati varoorana mufesa aiudza muvheti kuti hanzi I'm waiting for that special night when we get married, you know. Topa aida kuborwa mufesi ye. Abazoro. Akazororwa manje muvheti akati achii akati tichikubora kamanje. Ndo baba unetsa angoramba nema excuse. Kuti akaitwa here amen. Wala live diaspora benga. Unaitwa nemavhedha. Usara soro yao ngeningirikini inonzi chire Eurotano. Nenyaya yamapepa. Ndidzorere zvangu. Enda kumusha kwedu kumondoro kundidzorere handisvike paextend yekudaro. Yokuroora umwe murume. No. Saka anyway tiri kutaura nyaya yekuroora iyo. Don't just man. Azviite zvezvi manyira kuda kuroorwa. Just wait, take your time, you know. Meet the right person moroorana. Kwete zvekuroorana kunzi hanzi ndane 35 years old. Hell no. Anyway, vasati varoorwa musipa kwaihalazi mimi. Ndimune yese. Varoorwa kutotamba bani vari kumhanya nhama vangotukana vari kurovana mudzimba imomo. Zviri mudzimba umu? Amana.
I think vanenge vasakarorana vaya vanenge vachigara vese vatori bo pane vanenge vakarorana. Don't you think so?